Tsika yekuroora kana kuroorana itsika yechivanhu inova isiri kunzwisiswa nevechidiki kuti kana uchinzi waroora zvii zvaunenge wabvisa. Mumazuva mashoma apera takashanyira Chief Makoni avo vatakaona vaine nyaya yemurume aisungisa waaiti chikomba chemukadzi wake, asi nyaya iyi chitongwa takazoona kuti aiwa murume uyu akanga asina kuroora zvakakwana. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ngatipindei mudare tinzwe kuti munyaya umu chii chinonzi kuroora uye chii chakaita kuti vazosvitsana kudare. Manyere dzingani munyaradzi ndiwe tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndiye kudanana nemukadzi wangu, ndinoda kuripwa nemombe shanu yanembo dzako pane maredare zvaitwa ari kudaro ndi Brian Marimbita achitaura kuna manyere dzingani munyaradzi. Brian wakamwanikidza sei? Anonzi mukadzi wako? Mukadzi anonzi Natale Makuyana. Natale. Okay, taurapo. Chikatanga kuitika ndakatanga kubata mamessages. Saka inini nemukadzi wangu mukutaura taigona kutoitawo sevamwe vanhu vakangofananawo nevamwe vanhu taigona kuti takakuredzana. Saka iye aizonoposta mastatus. So mukuposta mastatus ndakaona munyaradzi nemudzimai wangu achitumira picha rekuratidza kuti iye ari kutaurira mukadzi wangu kuti siyana nezvinhu zvakadai izvi. Ndikati uyu azviitirei? Iye akanditi maybe chinangwa chake angada kuziva nyaya iri kuitika pakati pedu. Saka inini handichazivi kuti ndochitiwo chipakadaro. Ndikati asi wapindura wani kuti thanks, which means kuti iwe wanga uri kuwirirana nazvo izvo. Vatanguti ini inyaya isiri nyaya yekuti tingabva tatoti ngatirwei panyaya. Then ndakatanga kumutsiura nenyaya yekubasa kwake kwavanoshanda vese vari. Ndakamuudza vanoshanda kuti hanzi Fango Apartheid, vanoita zvekutengesa mateka emvura. Saka inini ndingati nemudzimai wangu tine mwana, asi takati sikugara tese. So inini ndichiuya kuatachment kuno ndodzidza kubulawa ndiri mwana wechikoro. Ndakapinda basa paIrimata saka ndakatanga kushanda. Saka ndakatangawo kuita responsibilities ababa tichitoendesawo zvinhu zvaidiwa. Amai vachitonditi pari vachakati handina musi wandakatadza kuita zvinhu izvozvo. Tikawirirana naye ndafunga kuti pamari yandiri kuwana shoma iyoyo ndimbouye kumba ndobvisa. Tikawirirana ipapo tikafambidzana kusvika tanozoona vanonzi maikanosi waiwa sadombo panyaya dzacho. Wakatibuditsira grocery list, tikakwanisa kutenga magroceries, tikapiwa list rerora namaikanosi zvine madates zvinhu zvacho zvese. So before taenda kunorora takatanga kunetsana nemudzimai manje tichiti ini ndinoda kuti patinouya kumba kuzobvisa mari wouya kumba, nekuti inini handichakwanisi kurarama upenyu hwandararama hwandirwadza nguva refu. Ndinonoka zuva nezuva ndichida kuona vana vangu pamba patiri zviri zvinhu zvisingazobudi mangwana mangwana. Saka iye akaramba achiti kana mabvisa mari inini ndomboda kusara kumba. Ndasara kumba ndichada kuti ndibatanidze ABCD, inini ndibatanidze ABCD, then toita moving tese tichiwanawo space yedu ndiuye kumba kwaurikugara, nekuti urikugara namai guru amukoma. Ndikati asi ndo mai vangu izvezvi, ndo baba vangu, ndo vabereki vangu. Akati inini ndinomira nezvandataura. Saka ndakaona kuti akutoramba chinetsana. Ndakamuti it's okay, tichauya nemari, tobvisa mari, toita zvamataura zvacho. Pandatombomuti asi chiri kukutadzisa kubva kumba kwenyu chii? Haisi nyaya yekubasa here.
ndichiramba ndichiti asi inini handifarire kuti ushandire paenvironment iyoyo panoitwa zvinhu zvakawanda zvimwe zvacho waitoona chinditaurira zvakati zvinoitika kubasa mazera ndikuona kubasa ndotomuti asi environment iyoyo unoona ichiita here munhu ari meriti. Saka takasvika pekuti takazotongotenderwa kuti tiuye kumba kwavo kunoroora musi wa30 tikatotorwa 30 September tikatotorwa last year 2023 30 September chibva taenda kunobvisira mari. Sadombo waripo ndo waitodaidzira mari. Saka tiri pakubvisa mari pane pakanzi hatizvafi tinoda kuti munyanyobvise damage nekuti pamwe pedu takabatika tiri kurwadziwa. Saka kumwe kwese hakuna basa kana mukazododzika kuzasi kamuda kumhanyira uko hakuna basa. Isusu mukatongoti bhadharira padamage apo matisungura tafarawo. Saka nekunegotiate pakanga pakaiswa 2000 nekunegotiate patakaita isusu tikazokwanisa kubvisa $600 padamage tichibva tadzika padzasi nelist redu tikabvisa wana vhura muromo ndiro makandinzwa nani matekenya ndebvu badza musikana ivo wakatononga mari yavo $150 wana tete hatina kuzokwanisa kuenderera mberi nekuti mari yedu yakanga yapera. Saka nekuita patakaita izvozvo ndaitarisira kuti ndinge ndichipiwa hongu yangu ndichigara nayo. So takaenda kunokumbira mhuri baba wakati hatigoni baba kuti tikupe mhuri yenyu. Tikati konei zvikanzi hamuna kuroora ba tinoona sekunge makabvisa damage. Tikati ndizvo zvazvo zvamataura sababa hatigoni kuzvipikisa asi hatitizozivi kuti zvimwe zvacho zvatabhadhara izvi ndezvei. Zvikanzi anonetsa manje imakutotipa pressure kuti tipe mhuri. So ndakatiwo ndiwaudze chokwadi kuti nezera redu tine insecurities, tine zvinhu zvakawanda zvatinosangana nazvo. Ndikabuda pachena ndivati mazuva ano handisi kunzwanana zvakanaka namaita wana nyasha nenyaya yekubasa kwavo. Basa kwavo kwakataurika zvakati zvinova zvakaita sezvinyadzi ndakuzvitaura pamberi pavo kati zvakataurika kubasa kwavo ende pawakandiudza ndikati wati saka imimi makatarisana sei nemukuru wenyu webasa. Basa ukuru kune muzukuru wangu aisenza ako. Saka senza ako ndakatomboenda bwawatopiwa maintroductions naye. So ini ndaikotarisirwa kuti wari safe. Saka wakazouya manje wachingotaurawo nyaya wakati ko muchemwa wasi kuuya kakubasa watosvitsa wiki pamuchemwa wari kunzi paina kabhati ndiwo mukuru wacho webasa paina kabhati pamuchemwa wane wiki wasi kuuya kubasa wasi kuuya kubasa wari kunakirwa nemagaro amailaiso. Ndikati saka iwo wakatarisa paiwo uchiudzwa zvemagaro ndakatobata muromo ndikati nhai zvinoreweiko. Saka zvinova zvinhu zvekuti zvakanga zvakandibata kuti saka ndokwauri kushanda asi ndokwati bva ikoko havasi kuda ende havachakwanisi kuuya kumba. Kubva 30 September pandabvisa mari havana kuuya kumba. Wakazouya kumba this year muna January. Mushure mekunge ndasangana nawo naye uyu Dingane ndikati Dingane patanga kunditi ndakatoti ndichitobvawo basa ndapfuura nerodhi yavo ndokuti munhu wangu haasi kuoneka bariga ndidi ndimbopfuure nerodhi yekubasa kwake. Ndikusvika ndikuona murodhiyo vanhu vari kunanaidza ndikati vanhu vari kuwirirana kapa. Taka ndapinda nepakati pavo ndikati ko iwe ndiri kukufonera neusi kudaira foni. Uyu ndobva atanga kunditi wadi bho sei varaninzi ndikati ko iwe unonditi bho here chiyoyi ndotamba neyo here. Akati aya hautambi neni ndikati iwe hauzivi uyu mukadzi wemunhu hauzivi mukadzi wangu svika ndozviziva. Right. Saka akabva atora rodhi yaida kutora achipinda pamabhizinesi kanzi handisi ndikati handisi kuenda neko takasara namadhamu. Takasara namadhamu kwaivo unenge uchiita sei chibva ndamutsiura handidi kuzviona futi akazvidzokorodza ndakavaona parenga
November ndambowatsiura muna October panobuda nemabhazi baba. Ndikati ko iwewe uri kuita nezveya ndakwenda kumba. Ndikati wakwenda kumba. Saka uyu ngodzi yacho akabva ati ndo zvandoda zvafana unoteerera zvandotaura inini. Saka ndakatononzwa ndatonzwa kuti panapa zvakuda kuitika sandizvo pandati wareti ndakwenda kuti kumba. Ndichitarisira kuti mukadzi wangu achasiya zvakanga ambowirirana nemunhu anoshanda naye zvekuda kuenda kumba wese. Zvisinei pakasvika mushikashika inini ndakanda kutofamba. Wakakwira mushikashika wese. Wakafamba wakaenda wakandisiya inini ndikafamba netsoka. Ndikanowa textirawo message ndasvika kumba ndikati zvino zvamuri kuramba muchidzokorudza zvinhu zvandakamboramba. Saka zvinoreva here kuti ndo zvamabuda izvi. Takaramba tichingotaura nyaya iyoyo kuzosvikawo pekuti third encounter 16 February wakaonekwawo nasavhira wangu wandakabatsirana naye kutakura zvinhu zvemaroro natezvara. Akati ndaona vanhu unogara uchinzi because aitozviziva kuti nini handisi kurarama life iri normal. Ndakandaato munhu wekuti kunyange ava vanozvizivawo kuti ndaivaudza kuti ndiri kukwanisa kudya seregita. Wakandiseka wachitoudza mwana kuti baba wako wakurarama neseregita. Saka third encounter ndina cosmos ndamuperekedza kuenda kuchechi 6:35 aona mai uyaona dhinani abva zvamuremera adzoka panditsvaka chibatawanaka handiti aiwo unongochingoti nyaya dzako but hai ndakaremera ende ndabva kuchechi kuti ndiregere kutaurira mwoyo wangu waramba. Akaona wari pai munhu woti waifamba wese vanhu vanoshanda wese kubva tingati basa ravo waiti rinotanga na 8 kusvika na 5. Saka normally waiti vanenge vari wega but kakawanda kacho pandaitomboendako ndaisvika sedha yanenge abuda obva asvika kana kuti anenge aripo toona bhegi rake kuti mune munhu ari mubhada hapo. So nyaya yavo yekuti ndinozoda kuendesa mari yebasa after week inyaya yekuti ndakaa ndichingoinzwisisa but nenyaya yekuda kwekuti avo pandakatanga kuvaona vari vese ndakabva ndatonza handidi kuzviona futi. Saka zvekuti wakazoda kusangana wakada kuzoda kupanana mari dzebasa ndo zvakanga kutsanangura but nguva idzodzo ndaisatarisira kuti ndingaone mudzimai wangu aine mumwe munhu wechikomana nguva dzakaita se 6:35. Ini ndakataura navo ndikati ndafunga kuti muchandiudza nyaya yenyu mamuchiteina munyaradzi haana kuvaindi. Tichibva tangosvikawo pabasa pavo yaive Friday musi wa16 February. Saka 17 February takazongosvikawo pabasa pavo patafona ndakaa ndina mukoma wangu mukoma bwawafona mukadzi bwauya wati ko chii chiri kumbonetsa wakasemunhu aida kunzwisisa wakada kunzwawo side ramairwerawo wanzwa mairwerawo wachiti uyu ari kuwanza hasha ari kundituka uyu ari handitrust asi chokwadi uyu ndagara chimuudza kuti ndiri kuita hasha hatisi kusangana pamwe pachoka inyaya iri very simple ndendiri kutaura naye zvinhu zviri direct obva tanga kuti ini ndine zvandiri kuzvidzidzisa. Zvinyi wakatanga rini kungozvidzidzisa hadi kuuya kumba iwe uya kumba saka nguva yakafamba. So ini akuchibvunzwa namukoma akati hasha bva ndatotanga kutotsiurwawo namukoma asi mimi kana muchitaurawo munotaura zvakanaka sofunga kuti handizvo zvikwadi. Saka nguva idzodzo mudzimai wangu aitotaura namunyara dzedhinani pafoni. Saka foni yake yakapinda mamessages pandatora foni. Ndatora foni iyoyo yakanga ine message yanga yabva kuna dhinani yanga yakanzi baby. Dhinani achibva aona kuti haana kupindurwa ba kana iyi ndo yakanga iri message yacho.
achibva aona saka waitaura ubva clear machatsi aona kuti hana kupindurwa akaedza kuda kufona vadairwa namukoma ndowakanga aine foni vaanzi Natali ambobuda vaachiisa message manje I don't understand abuda kupi hatina kumureply vaachidzoka kuwhatsapp kuya vaada kudeleta message yake yaanga ati baby yayi hatini message ndandatonayo ndadzika nechi nemamessages ndikuona zvinhu ndavhura foni yavo akutanga kuona dhing'ani akaiswa pawallpaper nemudzimai wangu zvinoreweiko izvi ini waindirambira ini handizvizivi ndadzika nemamessages futi Monday 18 December mudzimai wangu achitaura nasisi wake akatumira sisi wake message yekuti aya akanga ari mameseji abva kuna munyaradzi saka akaforwardwa kuna sisi wemudzimai wangu yakanzi Rutendo akauya hani kumatare we will tell you I had blocked your number cause waizofona akaita drama how are you ndikukosora uchafona ndandega love okay you didn't pick up but everything is fine they are going to Chimani mudzimai wangu bva achiti mameseji yayo these are text messages from munyaradzi manyerenyere what's your take on it remember I told you kuti something was up vakandisira text iri pazasi ndararisa went kushow nezuro we will tell you what happened nezuro wacho ndo mamessages aitaurwa munyaradzi manyerenyere nemudzimai wangu nasisi wavo so zvakaenderera mberi kusvika pakuti inini pandakasangana namunyaradzi ndichimuti munyaradzi handitambi neweba munyaradzi akanosangana neshamwari yandakambotamba nayo wanototamba wese neshamwari yake iyoyo shamwari yake bvanoiti ko iwewe mugenga wako uyauya hako mugenga wako uyauya akazondita rafu pamberi pevanhu but haina nditambi nayo chichichichi hakutotirezvena paya saka shamwari yacho yakabva yati ndikuenda kuzvinhu ndokwanisa kupfuura nepabasa pako zvisinei akapfuura nepabasa pedu anonzi Tawanda Veremu shamwari yamunyaradzi Dhing'ani akabva atanga kunditsanangurira akati Dhing'ani ndo hunhu hwake akambozviita kwandiri izvezvi ndarara kumapurisa ndichirarira nyaya dzaDhing'ani akaponda munhu akakanda munhu mujanji asi ndaiwepo saka zvisineiwo ininiwo mukutsvagawo nyaya dzangu ndakazoonawo mudzimai wangu achitaura futi nasisi wake wakamutextira infact mudzimai akatexta akati pakaipa sha kuna sisi wake zvikanzi nasisi wemudzimai wangu waitirwa nei mudzimai akati munyaradzi akasungwa nezuro apa ndandisati ndapiwa mari yangu zvikanzi ko why what happened zvikanzi yo be patient what chichi stand with them in time of need uye akati hanzi vakarohwa munhu iye neshamwari yake apa munhu wacho ainzi akarohwa kani yo sisi vacho vari kupindurawo wakati asi vanga vakadhakwa mudzimai akapindura akati but ari kurarama ari kungoti akangomupa mambama ndobhatiza munhu akazonongwa akapondwa kwakuendeswa kuchipatara anga asiri kutaura sha kubva sande zvikanzi nasisi wacho atori kumasales mudzimai akapindura akati munhu akatanga kutaura nezuro bvaasungwa nezuro so iri kuenda kukoti nhasi na10 so sisi wavo wakabva wabvunza wakati wakabva taura wakati all I'm thinking is praying right now iye ari kupi zvikanzi waripo waroda kuenda kukoti hanzi nawo vanga vamukoma vacho avo wainzi mukoma vacho waripi zvikanzi waripo waroda kuenda kukoti hanzi nawo havana kuudza mai vavo zvikanzi yo mai vacho wanofa nebp konge achidaro ndisisa
mudzimai akati hameno, but ari kuramba vari kuti hameno akazomurowawo. Sisu akatoti zvinogona kudaro. Mudzimai akati hameno zvonzwikwa kubva kukoti. Zvikanzi munhu wacho anenge akuita utsinye nasisi. So zvisinei, mudzimai akabva achitumira picture kuda ranga riri munhu wacho arohwa, nekuti handina kuzokwanisa kuruona ndakuritsvaka. Sisu akati kopiki wari wanipi? Mudzimai akati ndatumirwa namukoma wacho. Sisu akatoti hanzi amanaka zvekurwadziwa waonawo mufananidzo. Mudzimai abva atotumira meseji ipapo akati apa munyaradzi ane shamwari yacho wauya wariliswa asi hapana zvavari kutaura. Sisu akati watoriko kubasa. Zvisinei, mukomana munyaradzi akabva audza mudzimai kuti ndiri kurumwa panapa, but ndiri kutya kuenda kumba. Zvikanzi ari kutya ani muconversation. Zvikanzi amai wake ndiye last born, saka wanomuda. Ndiwo mudzimai vangu ndo zvaaita rora muriva kuna sisi wake. Saka vachienderera mberi kudaro, sisi akazochibvunza vakati chii chakaitika. Wabva wazochiti they are lucky, ane maconnections, and mai veshamwari yacho vane tumari nemaconnections. Zvikanzi hope nasisi wacho havabvariwa. Zvikanzi yeah, but they are being charged in attempted murder. Zvikanzi yo mwari wangu nasisi wacho. Zvikanzi pakashata nemudzimai. Zvikanzi nasisi wacho akawanikwa kupi? Zvikanzi hanzi munjanji. Mudzimai wangu akaenderera mberi akati ari kuti wakazomutera vakamurowa vakamubira $200. Sisi wakati so it's their weight against his. Zvikanzi Sisi wakati pakaipa. Mudzimai akati Nati, I feel like we should pray for the presence of God to be present in everything we do. Let Him, Holy Spirit, guide us and show us the right way, so that whenever we pray, His presence graces us. Saka zvine futi nema voice notes vachizvitaura ipa WhatsApp aya vachitaura nyaya dzavo, kunyangwe kutoenda kwandakaita nemari kumba kwavo zvirimo messages futi. Umbowo hwacho huripo ndinawo pamwe. Mudzimai achiudza sisi vake kuti hanzvadzi yangu yakanga yati chimbomira zvekuroorwa umboende kuchikoro. Zvikanzi asi baba vakati regedza tigone kuti anouya nemari, kana tichinge taona mari yavauya nayo ivo vachaenda vasi kuziva pakuti havana mukadzi wavo vari kuizunge vachigara naye. Saka iwo ngawauya, asi tichivati mabhadhara damage ende haubvi pano. Kana wafunga kuda kubva pano usadzoke pano. Mudzimai haana kundiudza. Ndakabatikana ndichiona mamessages aya vachitaura nasisi wavo zvine mavoice notes. Umbowo hwacho huripo. And dedi wari kuti chaona kuti anenge abvisa mari kuti akutore, and kana akuda mhuri yake dai matsvaga penyu pekugara. Apa bride ari kuda kuroora tonogara kwamaiguru kusvika apedza school tozotsvaga pedu. In the meantime tenga zvinhu zvedu. Ava vari kutaura nasisi wavo vakati I'm confused, ndodii? Saka ndo pandakachizungudzwa mavoice notes. Pamusoro iyi changamuka.
Dinari sinitsagire basi kalibasa kwenu. Okay, dingani. Kana kuti kwete. Saka kubva pakutanga kutaura kwaita ndizvozvo takafambidzana tikaita sei akati ada kuroora tikabvumirana kuti Upi? Utaura upi apa? Okay. tikabvumirana kuti auye kumba but tazogara sematauza aita ndakagara shuwa nehanzvadzi yangu pasi mazuva acho akutosvika akanditi maitira muri kuita hongu ada kukuroora hongu ndibaba wemwana wako but shuwa here ndozvauri kuda nemanzwira ndinomboita ekunetsana kwenyu kusingaperi tinoramba tichinetsana ndikati une point but ndandafunga kuti ndiite sei ndiroorwe nekuti chii nekuti ndiye baba wemwana wangu hongu tinganesana but ndiye baba wemwana wangu ndazogara ndakazozvifunga pane zvakawanda zvinoitika pakati pangu naye sekutaura kwaita ndakapedzisira ndisingachaendi kumba kwavo nenyaya yekuti aindimbunikidza ndikaramba kusangana naye anondibvunza kuti saka ukusangana nani zvinoreva kuti une munhu wari kusangana naye ondiitira zvenharo otoita zvekutondibvisa oita zvaanoda ndomutaurira zvaunoita handizvide handizvifariri but still aingoti sorry zvepapo asi zvinhu zvakaramba zvichiita sei zvichiitika kupedzisira inini ndandisingachakwanisi kuenda ende ndakamuudza chokwadi handichakwanisi kunge ndichiramba ndichita sei pakutanga ndaiwanza ndaingoregera kuya ndaingotsvaga zvekutaura handisi kukwanisa kuuya but ndozvaindiita kana mukamubvunza anobvuma ende munhu wekutoti ndandisisiri comfortable naye zvokuti andibati because tiri kuona apa achitaura hapasati paane roora madamages chete akabviswa nemwana wamakaita ende hapana roora zvekuti tingataure kuti pane roora rakadii rakabviswa saka ndo zvatoda kubvunza kuti uchiruda here kuenderana nemereji kana kuti hauchadi nekuti tiri kuona kuti paane kusangana kwava kuita nevamwe varume kana neumwe murume ndobva ndangoregedza kutaura kwaita achanoprovaidira mwana wedu anditi hazvisirizvo hazvisi consistent zvinoitwa kuti paafunga nepandinomuti pamwe pacho ndingochona haasi kuda asi kubasa ari kuita sei ari kuenda ndochikuti alright fine iwewe chitenga ngatichiitei $6 toitenga paketi remwana wedu remapamba rinoita $12 haangashayi $12 ekutengera mwana mapamba tatakuita tichiita sei ndatodora haasi kuda it was means dzekuti tisangane pakati pamwe pacho I would not ask handibvunzi ndinongoita zvandofanira ndichiita paanokwanisa pacho kana paafungira kuti ndozvaada kuita aingoita ndobva azouya ndobva mazuva ekuti akuda kuya nemari yake yakwana ndikagara pasi nevanhu vamba kwedu ndikavaudza ndati no ini nhangu handicha sei handisati ndakuda zvekuroorwa ndakavabudira pachena saka handisati ndakuda kuita sei ivo vakati no its fine tazvinzwisisa kuti hausati wakuita sei hausati wakuda since vati vakuuya tinozongokudaidza musi wacho wozvitaurira wega semataurira waita sei awaita musi wacho zveshuwa wakauya makauya nemari yavo handauzodaidzwa because mari yacho yavakauya nayo yangaita sei yange yaperera padameji zvichibva zvadaro
ende kubva kumashure ndopapachangira nyaya yamunyaradzi. Kubva kudhara ndichitanga kuenda kubasa, zuva randatanga kuenda kubasa takaita ma-hours ndinaye achinditi iwewe chaukumbonyanyotira kuenda kubasa chii chekuti zvakatokunakira kusiya mwana chikumba ucheti kuenda kunoshanda. Ndikati no, ini ndafunga kuenda kunoshanda. Reason yekuti ndishande yanga iri nyaya yokuti ndaona zvinizvo ari kuchengeterwa mwana wangu, ndikugara kumba kwedu, vabereki vangu vari kuprovide, hauzofili comfortable kuti vakuitire zvese ivo hauna kana chaukontributa pakuchengetwa kuruitwa mwana wako. Ndikafunga munotsvaka basa, ndikatanga kushanda. Akanditi iko kubasa kwenyu ikokoko unogopihwa mari yaunobva watosiyira mwana wako kumba, tigarei pasi. Ndikati no, inini kubasa handisi kuzoita sei, handisi kuzoregedza kuenda. Ndozvandakamuchaurira. Akafona rimwe zuva anditi musikana wekubasa kwedu pane zvaanditaurira chichichi ndiri kunzi ndakaonekwa ndichimuperekedza. Ndikati iwewe uri kupopotei, kana usina muperekedza unomuperekedza. Ndobva anditi ndinoda kuti uende kubasa kwenyikoko. Ndikamuudza kuti ndikati kubasa handisi kuzoregedza kuenda. Ndakamuudza kunyanyotaura yakanyanyorerekera kuna Brian kumidza kusvika uku ndobvunzo wakubvungana chame kuti neuyu kama wako wakamira sei. Ndopakatange relationship yedu ndeyebasa. Tiri kubasa, he is older than me. Ndaimuona sehanzvadzi yangu. Akatondibvunza musi wacho wati akationa tichindanaidzana, akasvika akapindana pakati pedu. Mangwana acho akaya akandibvunza akanditi ko tomboti neuyo tomboti iwewe anditi neuyo na Brian urikutaura kuti hapana chiripo. Hapana. Zvichireva kuti kana pasina na Brian you are free to entertain any other man. Zviri kureva kuti utori nevamwe varume vari kusaidi kana kuti murume umwe ari kusaidi handiti, nekuti hausina relationship na Brian. Hazvikutadzisi kuti uite relationship neumwe murume ari kusaidi handiti. Wazvinzwa Brian? Wazvinzwa chakamira. Nhau yako inhau yanga yakanaka, asi dambudziko riripo watotaura wega kuti wakabvisa madamages. Sorry. Kana tichiti roora tinotaura zvinhu zviri kuti waroora mukadzi. One, wabvisa rusambo. Two, wabvisa danga remombe. Wakaita here zvinhu zviri izvo. Rusambo handina kubvisa. Danga kababa handina kubvisa. Saka hausati wadii, hauna kodzero yekuti uti mukadzi wako chiro chawakabvisa madamages awakaenda kundopoya machorwa wakandopoya mushame wamairo unonzani Natasha mushama makuyana ukandobhadhariswa madamages, ndo palisi yako iri kutaridza kuti wakaita madamages. Saka hapana irora rawakabhadhara and hauna claim yekuti uti mukadzi wako. Pamusoro ichanana inini kusatonzwisisawo nakutotanga kutozvinzwisisawo ndine magrocery list andakapiwa. Ndakuna kuti udzowa kudyiwa mukwasha mukuyu hauperi kudii kudyiwa anoziva pachishona izvo kungodyiwa kwekuti wakadii wakadara nemwana wavo, asi hauna roora rawakadii kuti uti mukadzi wako hunge wakaita zvinhu zviri izvo. Wakabvisa rutsambo, wakabvisa danga, mombe yamai yababa nedzimwe mombe dzinodiwa dzedanga, ndokuti uti ndakaroora mukadzi. Like izvozvi zvaakuklema mombe 5 iye uyu anotaura kuti inini newe handina chii, handina kuroorana. Ichokwadi hamuna kudii kuroorana.
Saka iwewe mombe 5 dzaunozondopuwa unozodzipuwa sani iwe usina kunge wakaroora. Zvakataurika musi watanooroora zvichibva kuna baba wacho wakati musamhanyirire nekuda kuenda kumberi. Vanhu vaiziva zvinhu zvavo zvavaita kuti mwana wavo sekutaura kwaaita kuti haasi kuda kudii rooro. Asi kwandiri inini aidi kudira pachena tichitondotsvaga machira emadheko machira akapfekwa pai aitonditi hatifambire nyaya dzacho. Basi hausati waroora uri kupanzwa hauna kuroora mukadzi kuti tienderere mberi nedare iri iwe usina kuroora hazviiti haasi mukadzi wako. Wamunzwa ari kutaura kuti ini nditori nevamwe vakomana kana kuti mukomana kunze kwako iyoyo angange ari uyu nekuti uyu ari padare but kana nhasi izvozvizvi akataura hake kuti mukomana wake hapanai chatinoita nekuti hauna kuroora asi mukadzi wako. Ndosaka ni hurumende yakuti madzimambo tinofana kuti tirodze wanhu munhu wese anga aine bepa rekuti waroorwa uye pamanditoriyo takataura isusu kuti 1 tinobvunza kuti wakabvisa mombe here wakabvisa rutsambo here. Ndo kweseni yekutanga wakabvisa rutsambo here ehe kana wakanyepawo kuti akabvisa isusu tinenge tisikazvizivi totonyorawo certificate kuti vanhu wakadii wakaroora. Handi mangwana kazoti takazenge zvazvawo izvo asi ndo requirement yekuti munhu akaroora pachiwano kuti uti munhu ndakaroora hunge ndabvisa rutsambo hunge ndabvisa danga. Kana tiri zvekugara tichitisana vana tichiri ndo anonzi panobviswa madamages maamuri kuita mapoto. Saka pamapoto zviriko kuti vanoita mapoto makaita 6 months here muri mese kana kuti mo kana makaita muri mese munongoshayana maproperties. Muronzwa kana makambogara mese mukaita 6 months chaungatoite kana aine property yako ndo chaungakwanisa kuti aiwa aniyo ngatishayane maproperties atakagara tese for 6 or 1 year. Ndo mutemo uriko New Marriage Act. Saka nhau yako hauna kuroora kuti timuti chikomba wazvona. Ndo saka ndati apa ndaida kuti mundibatsire pandati tichinge taita takawirirana mawirirana ndo zvatotoa zvaungaite nekumukuwirirana zvamakashanda mese ndo zvaungauye tokugoyerai muri mese. Asi kuhamawo dzangu kwakewo vanhu takatopembera even kana mufundisi wavo wekuchechi kwavo usiku hwacho waiwepo wachitotiwo zveshuwa. Uri kuzwa here kuti udzi wakaroora mukadzi hunge wabvisa rutsambo hunge wabvisa danga amukadzi wako mapoto munodaidzana muchiita mitambo yenyu yechi pachirungu vanoiti engagement party kana kukwira ndege kuenda kuuk kundoona Chelsea engagement party yamakaita pari pachirungu kudaidza vanhu kuti tauda kuzondoroora tichechi mukadzi nemurume and engagement party. Saka ungave usati wasvika pakundoti uyu mukadzi wako anga achiri maprocesses ekundoita kuti aite mukadzi wako but aramba asati mukadzi wako. Madamages akabviswa kunatezvara madamages emwana wawakaita naye. Saka dare harikwanisi kuti rikubatsire nekuti chi haasi mukadzi wako. Futi madamages ngekuti wanatezvara vako wakabvuma iwe wakabvuma kumana tezvara kuti ndakarara nemwana wenyu musingazivi ndikaita mwana. Saka wanatezvara hawarambi kuti mwana atore zita rako because vakatora madamages. Asi nyaya yekuroora iyi kana yekuti muyu mukadzi wako kunzwa kundaita hauna any claim. Kana we can sit here and waste a lot of time yezvinhu zvauri kuziva kuti this
woman was never your wife. tatomboita iri kuti waone nyaya dzekundonyora tichida kutoikata kwawanga wataura kuti ndakandoita zvakati ndikabhadhara zvakati batamoti waone zvekundonyora papatonikwa kunzi rora hapana rora asi mukadzi wavo takatozviona kudhara tangoti zvingabva zvichena mapepa tichapindure toti anopindura mhosva iyi ari kutombodananawo vanodanana ichaparao dzakewo ari kutodananawo ari kutodya pane tenga magurosari achitenga okay zvese zvavanga zvitaurika mafunga mazhinji kuzvishuwa pane zvandimubvunzwa nachimubvunzo wamene vanachibvunzwa idai pane paati anzi manotes anga achisa akaiswa mazita angu ina ndabvira nabuda nemukadzi wake sekuzviona wakani kwamaivapo inzwa kubota uri kudya bota tibvunze uyu timubvunze izvozvizvi kuti hausudya here bota hauda kudzosera mashure nini mauya muno kuzotongwa nyaya handiti zvino nyaya yaonekwa isina zvimwe zvotoda kuziva zvinhu asi danga akarora iwe bota uri kudya wangaine mhosva urunzwa danga akarora uyu mhosva zvakawanda zvirimo zviri kuratidza kuti bota uri kudya dai anga akarora wanga waine mhosva asi nekuti uyu haana murume saka kudya kurara naye hapana chiri kunoramba kuti usvirowo kusvira uri kusvira mungaende sei kusvira uri kusvira ende uri kuzviziva kuti wakwachisvira but hauna mhosva nekuti uri kusvirawo mukadzi asina kuroa ndakatokudza kuti yaenda zvekumanikidza iwo ndori bo Okay.